Saka zvakaoma. UK yakutambudza. Asi gavachiti kana vakuzouya kuno kwazoti kuno kudiwa namati. Zvikumasowe chishanu cheche kuti masowe anotoro dance anopenda muromo. Vachiita mawivu soro, vachiita tuma perfume tusani basarise. Masowe akudiwe ma perfume, akudiwe zvima lipstick kana zvima human hair musoro. Butsa dzipfekwe kutopfeka manyatera. Jesus aipfekwa na Moses Vanofana kupfeka iwo aipfekwa na Jesu futi havana aziva. Ninguo chena kwete zvima kala zvima red black iwe. African attire vanobuda pa TV vachidzi toda kumbochinja kuti pinde mu vanhu kuti vanhu vapi. Vamunopinda muchiuza atidzidziswe nevi. Dzidzai koko kuLondon kuzviperere kuLondon. Kana makwira ndege vaya kuZimbabwe yakudzi Harare haisisiri London. Mamatsiya kuti mutedzere zvinodzi masowe chishanu. Saka vakadzi vanotenga vhudzi unoiti chinawo. Hayi kutenga vhudzi yakaoma. Ndiwo vamwe vakazobuda chidzadza vakurwara musoro nema human hair akatingwa kubva kuBrazil iri kudii. Ndakazobvunzwa mumwe wacho anzi akuda kutopenga musoro mazara maronda. Nima human hair. Enda vabve mari mo. Bade kwakazara nanhasi ukapinda tona zvinoita kuonerera. Kuti ari muchibhora chirukwa izvozvo chisotwa kuti. Chingwe chingwe. So njira msora chakuta kwakutodhunya so ngokuti avazara zvima oil too much zompisa brain umwe chakazotsofisisika kuna mazara fisa miri zvaya kuti ungeshatu ganda rokuda mavari shatu ganda raifana kunge riri black chetera kuti apa pakuti ungepinga pakuti orange purple ungitani richi ngered nge iron amen. Saka mama Moresi chaizvo maZimbabwe ari kuUK. Iwa Moresi wegasha. Muri makadine kushaina asi dzikame kana makuda kuyo. Wozi kushaina kwenyu kuti bokuita imuchi. Kana maita tuma US dollar kwenyu UK kumaita tuma kwenyu mashanda ozvichwa zvakanaka. Asi musadade. Dzavhairi. Mchikuritsa kuti madombi mchigira vamwe kuno kuAfrica mchipa vamwe kuno kuZimbabwe. Sakoti kana makuna na Europe koko ndoko mchachembera muri. Muchazobva ikukupa mani AIDS. Makuya kuno kumakusi nyara kutasana vamwe tozokutarisai wakati chikumhoresei zvakanaka mukatumira kuti madhora mai mukati uchivhara kuti madhora kana wazoya kuno vamwe vari kungoya mabox saka tokuchema sei tokuti ndovaya vakangoenda chikuti vanovhairasi tokuti ngavaende muvhuri yerere kuWarren Hills rakaumira Warren Hills yakamirira Warren Hills nekumbudzi kuriko kunonzi Granville Cemetery neGlen Forest neGlen Forest akazara aumire kana mukaita vanhu vasingayeuke kwavakabva unapota mchiita muchiyoka kwamakabva kwete kuti ukateera zim dance wofu kuti watodzoka kuZimbabwe unokusati ukateera zim dance urutera uri ikoko utola kuti uyo umboiona wakapira pairi kuti kuteera zim atatodzwa zvekutaura vari kuti zvakati wazvionei vamwe vari kunyepa kuti ari kuimba uchakutotsvaga mari pamamonye ipapo pazi pamamonye ona manje anoda kupinda ipapo wosiya nekachipa kuti aiye achari kuindira ada kuti mutomuunzawo ikoko kuUK ikoko vamwe vacho vatofunga kuti ndo mamonya acho kavatokwana urega shit hapana asi mamonya ari kuno kuno ndokune mamonya saka uri monya kayo nditori monya zvichuwa risingaoneke mhasuru funga kuti munhu anorwisa nemunhu atsarai 14 years chirwisana nemunhu ane nharo chimubvisa padheni ndakasimba ndira mwari wangu ndonamata mwari ndavanamatewo ise izvozvo vanosimba futi asi vangoita kunge mamonya ari kujima chikodaiti gavaziye mwari first vaziya kufunga vamwe kuAfrica kuno sezvoita Minox anoita achiona achimwa nevamwe masese achidya nevamwe sadza achipinda mese makakura ari ndozoita kaizvozvo kuti wakadzoka kumaraini wozodzokera uone mazimara aunenge uchibata anenge achingouya manje vamwe vacho kugariko ariko kwachikotereko netumakamiro zvanenge chikuita ikoko unosoti vana ava unombota uchivadzidzisawo paindaneti kamino kusati uri kuonawo ikoko uchibota uchiti nei maZimbabwe zvanzi nevamwe itaiwo seni Minox Zimbabwe kudzokera kuCanada pagore ndakatuma Zimbabwe tibva kuCanada koimi unobva paUK padhuze apo ati 20 years asati ambouya panapa asi anogara padhuze panokwira